Hanzi kamwana ako kasungirwa camouflage. Neighborhood mfesi uyu asungira mwana we camouflage. Saambuya vari kudefenda manje. Vari kudefenda vana. Mfesi akuenda nevana kuchikenini ka but vasungwa kunze kuti vaende kucentral. Vari kutoenda kuchikenini. Wati ndiko here apa? Ndiko. Mune bhaudhi ari kusungira mwana camouflage saka akuenda naye kuchikeni vachizati avanzvaka dry mouth here kana kuti kufamba sei mukadzi ari kujamuka ari kuti dzokerai kumashure kwamuri kubva anenge akadhakwa mupurisa hatisi Tinokumbirawo mapurisa acho vaverify kuti mupurisa zvishuwa here munhu because aroratidza kuti anenge akadhakwa zvekutaurwa nemukadzi uyu. Vasunga mwana uyo ane camouflage but vari kuenda wrong direction kusiri kucentral. Hatisi kunzwisisa. Vanhu vakuungana one one. Vanhu vakuungana, mukadzi uyo ari kudefenda. Iwe! Iwe! Vanhu vakujamuka, vanhu vakujamuka. Vanhu vakujamuka. Saka panenge pazosvika musoja uyo uyo musoja asvika saka akununura musikana manje. Uyo ane CV musoja uyo. Mupurisa achagona kugivha nyaya because pane vanhu kapa plus uyo musoja ari musi.